Mangwanani ano tinosangana zvakare panguva yekushumirana shoko raMwari. Ndinokwazai hama dzangu, ndokwazai mhuri yeZimbabwe, ndinokwazai kereke yaIshe vedu Jesu Kristu, vatendi vana vaMwari kumativi mana enyika yedu yeZimbabwe. Ndini wenyu Reverend A.D. Madao, Bishop weAFM in Zimbabwe. Tinongoramba tichingotenda Mwari nenguva dzavanotipa dzekuti tishumirane shoko ravo. Regai ndinamate tisati tapfuurira pamberi. Ishe wedu naMwari wedu, ndokutendai nemukana wokutaura soko renyu iro risingadzoki kwamuri risina kubudirira pane zvamarituma, rinoendeka pane zvose zvamarituma. Vanhu venyu vakachema vari mukudzungaira, imi mukatuma shoko rikavarapa. Nazvino nyika yeZimbabwe ngairapwe, mhuri ngadzirapwe, upenyu ngaurapwe, chisiri kufamba chifambe, chisipo chivepo, rima ritukwe, chiedza chikunde, nhema dzasatani dziparadzwe kukunde chokwadi chenyu. Baba, komborerai nyika yedu, komborerai kereke yenyu, komborerai vatendi, komborerai vashumiri, komborerai vatungamiri vebasa renyu navatungamiri venyika nehurumende yedu Mwari nenyika yeZimbabwe itirwe zvakanaka. Shoko renyu ngaribate ushe, riitire vanhu venyu nyasha, riunzire vanhu venyu ruponeso norusununguko mutana Jesu Kristu Masita Mwari wedu. Amen. Mangwanani ano tichaverenga shoko redu kubva paEvhangeri yaJohane chapter number 3. Tichangoverenga verse imwe chete ya 8 ndozotsanangura pamberi from verse 1 to 7. Mhepo inovhuvhuta painoda napo unonzwa inzwi rayo, asi hauzivi painobva nepainoenda. Mumwe nomumwe wakaberekwa nomweya wakadaro. Marko chapter 9, Marako chapter 9 paverse ya 38 na verse 39. Johane akati kuna Jesu, mudzidzisi, taona munhu achiburitsa mweya yakaipa muzita renyu, tikamudzivisa, nokuti haana kutevera isu. Jesu akati, musamudzivisa, nekuti hakuna ungaita basa resimba nezita rangu ungakurumidza kutaura zvakaipa pamusoro pangu. Ndiri kuda kutaura pamusoro wenyaya mangwanani ano unoti hakuna chichakudzivisa, hakuna chichakumisa. Nothing can stop you. Hakuna chinokumisa kana uri mwana waMwari. Hakuna chinokudzivisa kana uri mutendi. Hakuna chinokudzivisa kana wakaberekwa naMwari. Regai nditaure nchiti kereke kumachechi kuzere vanhu vanoenda kuchechi. Ikoko kune vakaberekwa naMwari nevasina kuberekwa naMwari. Kune vakakurira muchechi asi havana kuberekwa naMwari. Kune vakazvarwa muchechi vasina kuberekwa naMwari. Kune vane zvigaro zvechechi asi havana kuberekwa naMwari. Ivavo handina chandinotaura nezvavo. Shoko rangu rinoti vakaberekwa naMwari, ivavo ndovanonzi hakuna chinovakunda, hakuna chinovadzivisa. Nothing can stop you. Jesu patatanga kuverenga pana John chapter number 3, nyaya iyi yakaitika huri usiku. Panoti mhepo inovhuvhuta sezva inoda, ichienda kwa inoda. Unongonzwa kuvhuvhuta kwayo, unongonzwa inzwi rayo. Kwayabva haukuzivi, nekwairi kuenda hauizivi. Izvi zvinoratidza nature. Ndo panonzi naJesu, ndo zvakaita vakaberekwa nomweya. Vanoita semhepo inovhuvhuta ichienda kwainoda. Zvoreva kuti mhepo haina chinogona kuimisa. Hongo unogona kuvhara mawindo, asi rimwe zuva ichapinda chete. Ikasapinda nepawindo inogona kupinda nepadoo, ikasapinda nepadoo inogona kupinda nepadenga. Pese paoneka chavhurika mhepo inopinda. Ndiri kuti chakaberekwa naMwari hakuna unochimisa. Iwe somwana waMwari akaberekwa naMwari, nothing will stop you and nothing can stop you. Now kuti nzwe verse number 8, ngatiendei kumashure zvishomanana pana verse number 1 to 7. Pa verse number 1 ya John chapter 3, kunouya murume kuna Jesu unonzi Nicodemus, akanga ari mutungamiriri kana mudzidzisi wavaJudha, ari muzivi womurayiro. Unouya kuna Jesu usiku nekuti wainyara kuuya kuna Jesu masikati. Unonyara kuuya kuna Jesu achionekwa tine vamwewo vakuru vazere munyika vane zvigaro zvakasiyana siyana, vanoona senge nyaya yaJesu inonyadzisa, nyaya yekunamata inonyadzisa. Haangaendi kuna Jesu masikati, unopota achienda usiku, unoenda kuvaprofita usiku, unodana vanomunamatira kumaofisi.
asi hauyi kuchechi nemhaka yekuti iye mukuru. Saka mukuru uyu paanouya kuna Jesu unoti taona kuti imi muni mudzidzisi unobva kuna Mwari, nokuti hakuna ungaita mabasa ose aya esimba amunoita Mwari asinai. Jesu unodiveta, unochinja topic, entertain, haapinduri zvabvunzwa, nekuti Jesu haatarisi zvaunoda, unotarisa zvaunoshaiwa. He doesn't look at what you want, he look at what you don't have, what you need. Zvinonzi naJesu, zvirokwazvo ndinoti kwauri, kana munhu asingaberekwi patsva haangaoni umambo hwokudenga. Murume uyu ndobva ati, ndingaberekwa sei patsva ndiri murume mukuru, ndine 50 years, ndinodzokera here mudumbu ramai. Jesu unoti zvirokwazvo ndoti kwauri, kana munhu asingaberekwi nemvura nomweya haangapinde muumambo hwaMwari. Regai nditsanangure mangwanani ano chinonzi kuona umambo hwokudenga nechinonzi kupinda muumambo hwokudenga. Kuona umambo hwaMwari nokupinda muumambo hwaMwari. Amen, amen. Chekutanga regai nditaure nyaya iri panapa. Jesu paari kutaura zvekupinda muumambo nokuona umambo, haasi kutaura zvekupinda denga, haasi kutaura nyaya yekuenda kudenga. Tinoziva vazhinji vanoikonfyuza nyaya iyoyi, vachi Jesu waireva zvekupinda denga. Conversation yaJesu naNicodemus hainei nekupinda denga. Jesu paari kuti chakaberekwa nomweya chinoona umambo hwaMwari, chinopinda muumambo hwaMwari, haasati ataura zvekupinda mudenga. Kuona umambo hwaMwari, kunzwisisa kingdom yaMwari, kunzwisisa maprinciples ekingdom yaMwari, kunzwisisa nzira dzoumambo hwaMwari. Rega ndikutaurirei, maKristu akawanda haanzwisisi umambo hwaMwari. Arimo muchechi asi haone umambo hwaMwari. Vanonzwisisa zvedenomination asi havanzwisi umambo hwaMwari. Vanonzwisisa zvechinamato zvereligion asi havanzwisisi umambo hwaMwari, nekuti meso avo omweya haasati avhurika. Vanonzwisisa zveliturgy yechechi yavo, maitiro atinoita mchechi muAFM, maitiro atinoita kuchechi yedu yakati, maitiro atinoita nemadzibaba edu, iwayo maitiro emadzibaba enyu, maitiro echechi yenyu haana kufanana noumambo. Nekuti tiri kutaura pana panyaya yavana vakaberekwa nomweya vanoona umambo. Hanzi naJesu, kana waberekwa nomweya unoona umambo. Kuona is to understand, kuona kuzarurirwa, kuona kunzwisisa. Vazhinji vasingaoni, vakawanda vanonzwa church politics, vanonzwa politics zvezvigaro, politics zveukuru, nyaya dzekumasangano kwavo ndo dzavanoziva, asi havaone umambo. Ndinokunamatira mangwanani ano, Mwari ngaabate maziso ako avhurike, uone umambo hwokudenga. Uri pano pasi, uone ushe hwaMwari, uve nerevelation, uve nechizaruro, uve nokunzwisisa umambo. Chechipiri, Jesu unoti asina kuberekwa nomweya neshoko haapinde muumambo. Kupinda muumambo zvinoreva kuparticipata muumambo. Uri pano panyika, kuva a role player muumambo, kuva nechekuita muumambo. Uri pano panyika, kuva nesimba reumambo. Uri pano panyika, kuexercise authority yeumambo. Uri pano panyika, kuexercise simba reumambo. Ndoriya rinonzi naJesu, ndakakupai simba rekutsika nyoka nezvinyavada, isimba reumambo. Ndakakupai simba rekuti chose chagadzirwa nomuvengi hachikukuvadzii, isimba reumambo. Kuexperience mabenefits oumambo ndokunonzi kupinda muumambo, to participate in the kingdom. Colossians chapter number 1 verse 13 noti, iye wakatisunungura kubva masimba erima akatipinza muushe womwanakomana wake waanoda. Paya patakatendeuka, paya patakagamuchira Jesu, paya patakatenda tikaberekwa patsva nomweya neshoko, takaitwa vana veumambo, takaitwa vadyi venhaka yeumambo. Titori muumambo, tine mbeu yeumambo. We are partakers of the divine nature. Tiri kutofamba muumambo, tiri kurarama muumambo. Munoziva here kuti kune vasikana veumambo hwekunjuzu, kune varume navakadzi vekuumambo hwedarkness, vanozikanwa neuroyi nemishonga namazango. Vekunjuzu vane zvekunjuzu, vekusango vane zvekusango. Each and everyone waunoona une kingdom yaanobelonga. Asi iwe semwana waMwari, you belong to the kingdom. You are born of the
kingdom. Ndosaka John chapter number 3 papo Jesu achitaura naNicodemus paverse 6 unoti chakaberekwa nomweya mweya, chakaberekwa nenyama inyama. Saka iwe wakaberekwa nomweya, wava nenature yomweya, wava netsika dzomweya, wava nomuitiro womweya. Saka mweya, nothing can stop the spirit. Mweya hauna chinoudzivisa. Kana mweya wada kufamba, hakuna unourambidza, hakuna unoumisa. Kana mweya waburuka, hakuna unoita naro. Ndo zvakaita vakaberekwa nomweya. Ndo zvekutaura naJesu panapa. Kana waberekwa nomweya, wava nemacharacteristics omweya. Unofamba nomweya. VaRoma 8 verse 14 inoti vanofamba nomweya ndivo vana vaMwari, vanotungamirirwa nomweya ndivo vana vaMwari. Saka nyaya yangu mangwanani ano inoti haugone kumisa mhepo sekusagona kumisa kwaunogona zvausingagone mhepo. Haugone kumisa mwana waMwari, haugone kumisa mwana waMwari akaberekwa naMwari. Hakuna dhimoni rinogona kumisa kubudirira kwomwana waMwari. Hakuna mweya wetsvina unodzivisa kusimuka kwomwana waMwari. Hakuna mweya wakaipa unogona kudzivisa elevation nepromotion yomwana waMwari akaberekwa nomweya. Hakana munhu unomisa kuachiva kwemagoals emwana waMwari. Zviroto zvauinazvo semwana waMwari, magoals auinawo semwana waMwari, zvinangwa zvauinazvo semwana waMwari. Hakuna une simba rekukudzivisa, hakuna une simba rekukumisa, hakuna une simba rekuti haubudiriri. Vaya vakati haubudiriri, ndinoda kutaura nhasi, vakanyepa. Vakati hausimudzirwi, vakanyepa. Vakati haufume, vakanyepa. Vakati haubati mari, vakanyepa. Vakati haurorwi, vakanyepa. Vakati haukuri kuve mukuru, vakanyepa. You are not going to die small. Bible shoko raMwari rinoti kuna Job chapter 7 verse 8, kunyangwe mavambo ako ari madoko, magumo ako achava makuru. Nekuti chakaberekwa naMwari hakuna unochimisa, hakuna unokumisa kuita reach your destiny, hakuna unokumisa to fulfill your mission. Kuna Mark chapter 9 pataverenga John, Bible rinoti unouya kuna Jesu unoti mudzidzisi, taona munhu anga achidzinga mweya yetsvina nezita renyu tikamudzivisa, we stopped him. Jesu unopindura achiti regai kumudzivisa, don't stop him. Kana Jesu ati musamudzivisa, hakuna unoita naro. Kana Jesu ati musamudzivisa, hakuna shavi rinoita naro. Saka na Jesu, do not stop him. Unoziva chikonzero chavaimudzivisira. Anonzi naJohn nemhaka yekuti he is not following us. Vanhu vazhinji havakunzwisisa kana usingavateveri. Ndosaka uchiona machechi achinetsana. Vanoti uri muKristu chete kana uchipinda chechi yavo, uri muKristu chete kana uchitevedzera zvavanotaura ivo, uri muKristu chete kana wakabhabhatidzwa savo, kana wakabhabhatidzwa zvakasiyana nezvavo, hausi muKristu. Hachisi chokwadi ichocho. Vanhu havanzwisise. Kana usingavateveri, havadi kuita ushamwari newe. Kana usingavateveri, vanokusarudza. Kana usingateveri zvavanotevera, havadi kukubatsira. Kana usingavateveri, havadi kuasosieta newe. Kana usingavateveri, vanoda kukumisa, kustopa, kukudzivisa kuita zvimwe zvinhu. Ndo panonzi naJohani, takamudzivisa. Jesu unoti regai kumudzivisa. Ndine shoko mangwanani ano, vanhu pavanoti stop, Jesu unoti move on. Jesu unoti famba. Jesu unoti musamudzivisa. Jesu unoti musamumisa. Vanhu vanoda chete kuti uvatevere. Regai nditaure mangwanani ano, pachinamato ichi chekwaJesu chinonzi chiKristu, hatitevere munhu, tinotevera Jesu. Usatevera munhu, tevera Jesu. Pachinamato ichi chinonzi chiKristu chekwaJesu, hauteveri shamwari, tevera Jesu. Muchinamato ichi chekwaJesu chinonzi chiKristu, hautevere bishopi, unotevera Jesu. Pachinamato ichi chechiKristu, hauteveri apostori, unotevera Jesu. Pachinamato ichochi chechiKristu, hauteveri muprofita, unotevera Jesu. Nekuti vanhu vanoneta, vanhu vanogumirwa, vanhu vanopererwa, vanhu havana denga. Kana akundikana, newe watokundikana. Paanenge adonha, newe wadonha.
Ndosaka Jesu wakati paruware uru ndinovaka kereke yangu, masuo ya Hadesi haangatongoiparadze. Mukristu ngaavakwe pana Jesu, mukristu ngaavakwe pashoko, mukristu ngaavakwe pana Kristu, usavakwa pa denomination. Rega ndikutaurire, hatiteveri chipostori, tinotevera Jesu. Hatiteveri AFM, tinotevera Jesu. Watakaona mu AFM wakatibata, wakatidana newatakasangana naye. Jesu unotiye pa verse 39, do not stop him. Musa mudzivisa, Musa mumisa, don't stop him. Message yangu mangwanani ano inoti nothing can stop you. Hapana chinokudzivisa, hapana chinokumisa, hapana chinokurambidza. Jesu unoti iye kuna Satani, Satani rega kumudzivisa mwana uyu, murega abudirire. Jesu unoti kuvaroi, regedza mwana komana uyu abudirire, rega kumudzivisa. Jesu unoti kumweya madhimoni nemweya ashungurudza rudzi rwokwenyu, hakuna chinokumisa. Vamwe vakatadza kubudira mumba menyu, asi iwe unobudirira nekuda kwa Jesu. Chakatadziwa na baba vako, iwe hauchitadze. Pakakonewa baba vako, iwe haukonewi. Nekuti Jesu une shoko raandituma kwauri mangwanani ano, unoti kumweya wakarwa na baba vako ukavakunda, regai kumudzivisa uyu hamumudzivisi, uyu hamumumisi, uyu hamumurambidzi. Pamakarambidza baba vake, pakadona sekuru vako, iwe haudone. Pakakundikana vatete vako, iwe haupakundikane. Pakakundikana mai vako, haupakundikane. Why? Nekuti Jesu unoti nothing shall stop you, let them not stop you. Regai kumumisa vavengi vako, kunyange vakakwira pagomo havakutadzisi kubudirira, nekuti uri mwana wa Mwari. Vanokuvenga, vangataura masoko avanoda, vangakanda fodya pasi, asi havakudzivise kusvika kwawakanzi naMwari uchasvika. Kunyange vakapenda kumakuva, vakanoteterera, vakakanda fodya, vakadonadira doro pasi, vakatora zita rako, vakarisa mubhodhoro, havabudiriri, hapana chinokumisa. Vakatora zita rako, vakarisa mutsono, vakabaya netsono, havakumise. Nekuti Jesu unoti regai kumumisa, you cannot stop him. Mukatraya mubudiriri. Ukaverenga shoko raMwari, kune murume unonzi Moses, wakatumwa naMwari kunobudisa vana vaIsraeri munyika yeIjipita. Aita minana ya Mwari nemabasa makuru aMwari, unobuda nawo. Shoko raMwari rinoti waitungamirirwa negore masikati, iri shongwe yomoto usiku. Nawo mazuva iwayo munonzi kubuda muIjipita uchienda kuKenani kwaive nenzira iri shota, nzira pfupi inota 11 days kuti vafambe nayo. Asi gore raJehovha rakavatungamirira neyekurenje, vakaita sevarasika. Vasvika pagungwa, ramira pamberi pavo, vari kuda kuyambuka kuenda Kenani. Gungwa rati hamuyambuki. Rega ndikuudze nhasi, kana uina Jesu Kristu, uri mwana wa Mwari, gungwa harikumisi. The sea cannot stop you. Nekuti rakatadza kumisa Mozisi, rakatadza kudzivisa Mozisi. Mozisi wakayambuka, newe uchayambuka. Pagungwa rinomira pamberi pako, newe unoyambuka. Kana Mozisi akayambuka nekuda kwa Jehovha, newe unoyambuka nekuda kwa Jehovha. Nothing can stop you. Hapana chinokumisa, hapana chinokudzivisa. Gungwa rakatadza kumisa Mozisi, newe richatadza kukumisa. Pane murume muna Joshua chapter number 3, unezita rinonzi Joshua. Vasvika panyika yeJeriko, shoko raMwari rinoti, sorry, kwete kuJeriko, vakanga vari paJorodhani vachida kuyambukawo. Ava mazuva aJoshua, umwe angati zvekuyambuka zvakagonekwa naMozisi. Joshua uchazvigone, haupagoni nokuti we Joshua hauna tsvimbo yaMozisi. Nyaya haisi patsvimbo, nyaya iri pana Mwari akanamatwa naMozisi. Ndiye Mwari ari kunamatwa naJoshua. Mwari akafamba naMozisi, ndiye Mwari ari kufamba naJoshua. Mwari akayambutsa Mozisi, ndiye Mwari uchayambutsa Joshua. Joshua unonzi naMwari, taurira vaprista vatakure areka. Pavanotsika mumvura, mvura ichatsemuka, voyambuka. Gungwa rakatadza kumisa Mozisi, nawe richatadza kumisa. Jorodhani rakatadza kumisa Joshua, newe rinotadza kukumisa. Pane Jorodhani remhuri yokwenyu uchapayambuka, pane Jorodhani rerudzi rokwenyu uchapayambuka. Pakakonewa vamwe kuyambuka, iwe unoyambuka. Because nothing can stop you, nothing can stop you. The river Jordan could not
stop Joshua. Therefore hakuna river Jordan yepenyu inokutadzisa kuyambuka. Shoko raMwari rinoti paverse number 6 pachapter number 6 ya Joshua, vasvika zvino kunyika iyoyo yeJeriko, vada kutora guta reJeriko. Joshua hana strategy, Joshua hana plani. Ashoko raMwari rinoti manheru waifamba achimeditata, achifamba achifungisisa kuti guta rino ndinoritora sei, nokuti Bible rinoti raive nemasvingo akanga akapamhama, raive nemasvingo ekuti pamasvingo acho 6 chariots dzinogona kufamba dzakaererana. Hande shoko raMwari paverse number 1, sorry pachapter number 5 mavhesi okupedzisira, Joshua achifamba akaona murume akauya. Murume iyeye akavhomora munondo. Joshua akavhomora wake. Zvina Joshua, uri wedu here kana kuti uri kurutivi rwavavengi vedu? Murume uyu unoti handisi kurutivi rwako, handisi kurutivi rwavavengi vako, ndauya sakomanda wehondo dzaJehovha, ndauya kuzotora ushe, ndauya kuzotora command. Kubvira zvino ndini ndaakutungamirira, kubvira zvino ndini ndaakufamba newe. Shoko raMwari rinoti Joshua wakabvisa shangu akawira pasi. Pachapter number 6 wakapiwa strategy yekukorombora masvingo eJeriko. Rega ndiukudze, iwe mwana waMwari uri kufamba na captain wesalvation yako unonzi Jesu, komanda wamakomanda. Mhepo inomuterera, madhimoni anomuterera, masvingo anokoromoka pamberi paJesu. Apiwa strategy Joshua yekutenderera gutwa kanomwe pazuva rechinomo. Vakanzitenderai the 7th day makatakura areka. Masvingo eJeriko akakoromoka. Rega ndikuudze, hakuna masvingo anokudzivisa kupinda mublessing yako, hakuna masvingo anokudzivisa kupinda munhaka yako yawakagadzirirwa naMwari. Masvingo anokoromoka pamberi pako. Why? Nothing can stop you. Hapana chinokumisa. Kunyangwe mafungo egungwa akatadza kumisa Jesu, haagone kukumisa newe. Kunyangwe mvura yemugungwa, kunyangwe mhepo ikasimuka mugungwa yakatadza kumisa Jesu, newe haikumise. Guva chairo rakatadza kumisa Jesu. For 3 days imomo haana kuona kuora. Bible rinoti rufu rwakanga rusingagone kumubata, nekuti mwanakomana waMwari ndiye the source and the prince of life. Guva rakatadza kumisa Jesu, newe harigone kukumisa. Rega kutya COVID-19. COVID cannot stop you. Lockdowns cannot stop you. Poverty cannot stop you. Your background cannot stop you. Nekuti wakaberekwa naMwari. Shadrach na Meshach na Abednego, moto wakatadza kuvamisa, vakapinda mumoto vari vapenyu, vakabuda vari vapenyu. Daniel wakakandwa mugomba reshumba, shumba dzakatadza kumisa, akabuda ari mupenyu. Newe mwana waMwari hakuna moto unokumisa. Rega vanovesa moto kubasa vakuvesere moto. Rega vanovesa moto kumhuri kwawakaberekwa vavese moto. Rega vanovesa moto muraini maunogara vavese moto. Moto iwoyo uchapinda mauri, haukupisi, nekuti wakaberekwa naMwari. Shumba nezvikara zvavanotuma kurwa nemhuri yako, kurwa navana vako, kurwa nebusiness rako, hapana zvazvinoita, nekuti nothing can stop your progress, nothing can stop your elevation, nothing can stop your promotion, nothing can stop your growth. Uri mwana waMwari. Goriati wakamira pamberi paDhavhidha, Goriati akadona nokuda kwezita raJehovha. Why? Nothing can stop chakaberekwa naMwari. Varoma 8 verse 31 inoti chati chiko kuzvinhu izvi. Kana Jehovha ari kurutivi rwedu, ndiani ungatirwisa? Ndiani ungatikunda? Ndiani ungatiparadza? Kungava kuvengwa here? Kwete. Ingava nzara here? Kwete. Angava madhimoni here? Kwete. Ringava simba here? Kwete. Ingava makomo here? Kwete. Ingava mikwidza? Kwete. Kudzikira? Kwete. Zvese tinozvikunda, ingava munondo, rungava rufu. Nothing can stop us. Verse 37 yoti pazvinhu zvose izvi tiri vakundi kuburikidza naJesu wakatida. Una Jesu wakakuda, iwe mwana waMwari. Unodiwa naJesu, unomira newe, uri kurutivi rwako. Therefore nothing can stop you. Mwana waMwari, simuka ubudirire. Hapana chinokudzivisa. Gungwa harigone kukudzivisa. Jordan river haigone kukudzivisa. Masvingo eJeriko haagone kukudzivisa. Mafungo egungwa nemhepo dzegungwa hadzikudzivisi. Moto haukudzivisi. Zvikara hazvikudzivisi. Mamhepo haakudzivisi. Zvidhoma nezvivanda nezvishiri hazvikudzivisi. Nothing can stop you. Let this be written. Ngazvinyorwe pamoyo wako, zvigare mupfungwa dzako, kunyange zvikarema
ukaradzwa rwadza, kunyangwe upenyu ukadii, kunyangwe ikonomi ikachinja, kunyangwe social life ikachinja, kunyangwe mamiriro ekunze akachinja, zvizive semwana waMwari, nothing can stop you. Zvanzi naJesu, regai kumudzivisa, regai kumumisa, hapana chinokumisa. Iwe uri wokubudirira, uri wokukunda, uri wokuendera mberi, zvako zvinofamba, zvako zvinoendeka nokuda kwaJesu. Mwari ngaakuropafadze, Mwari ngaakukomborere, Mwari ngaamutse mwoyo wako, Mwari ngaakushumire, simba raMwari rikuzodze, uzvizive kuti nothing can stop you. Hapana chinokudzivisa, hapana chinokumisa. Baba vangu naMwari wangu, komborerai vateereri, komborerai chechi, komborai kereke, komborai maKristu, vazodzei nesimba rechikuriri, vapei kuziva uku nekusimbisika uku pahana dzavo nepamwoyo yavo, kuti hapana chinovakunda, hapana chinovamisa, hapana chinovadzivisa, nekuti vakaberekwa nembeu yokudenga. Vanobatirana nemi, varopafadzei, vakomborerei. Vateereri vose vanonzwa shoko iri vakarigamuchira, ngarivaitire zvakanaka, rigare mhana dzavo, rivachengetedze, rivasimudze kuenda mberi. Ndakumbira nokutenda, komborerai, ropafadzai, natsai, muitire vanhu venyu zvakanaka, nenyika yedu iitwe zvakanaka, navatendi nekereke iitwe zvakanaka muzita raJesu Kristu.